Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages kuri sei kose kwamungava muri kumativi mana enyika. Regedzai tibva tapinda messages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so yo pari very tricky ameno kuti muri yeZimbabwe muchati kudii neconfession iyi yanga yambondinzvenga. Alright, hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Handizivi kuti murume wangu achiri kundida here kana kuti is this his way of trying to show me that he does not love me at all. It was last year mukoma nashe ndakasanganawo neumwe murume mainge muri muna January. Takasangana pa Facebook then ndokubva tachizotanga kudanana. Saka tichidanana kudaro, that was when I met habi wangu uyu wandigere naye pari zvino. Ainge ari best friend yemurume uyo wandainge ndichifambidzana naye. Handina kunge ndakaziva kuti mufesi wandainge ndakasangana naye mugroup redating ndainge ndakapinda mune rimwe group redating. Saka kana muri vanhukadzi haubhadhari kupinda mugroup imomo, asi vanhurume unotobhadhara something kuti ungochikwanisa kupinzwa mugroup macho imomo. Saka ndakabva ndachizoti ndirimo mugroup muya. One day I was just feeling bored. Mufunge zvenyu mukoma, ndokubva ndatumidzirawo mapictures angu apo pandainge ndichitobvawo somewhere ndainge ndakatochena. Saka kwakabva kwachizotanga kuya varume vakati one day kuinbox kwangu. Ndakazosarudza the womanizer guy ndisingatozivi kutoti he was a womanizer. Then ndokubva ndachizomufarira mushure mekunge anditumidzira mapictures ndikaona kuti yeah, this guy he can take care of me, because ipapo ndainge ndaneta nevarume vaingoda kungondishandisa chete. I wanted a guy who was working aine stable income, not because I am a gold digger, but ndainge ndava kuda kukwanisawo kuwana munhu wandinokwanisa kuzovakawo naye something. Ndainge ndaneta nemujolo. Takataurirana akabva anditi I want you to come to South Africa. Ndainge ndisingatodi kutouya kuSouth Africa, but because of my love ndaiva ndiine kwandainge ndichishanda ndakabva ndachizoenda ndikanoaplya passport. Even though ainge achida kuti ndinge ndichiwa muSouth Africa ndisina passport, ndaaplya passport yangu akanditi ndakudzosera mari yako. So one day I called him, it was late at night. Foni yakadavirwa nemunhukadzi ndikati what is going on here? Then ndopa ndakabva ndachizotanga kumufonera, ainge ava kusadavira macalls angu. The next day ava kubasa akatanga kundifonera ndikati I'm blocking you. Then I blocked him because I already seen kuti ainge aine munhukadzi the previous night. Saka akabva achizotaura neni nema phone numbers a friend yake achiedza kundinyengerera, I'm still in love with you, you know, you and I, we can be a good team, blah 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 blah. Okay, it's fine, ndichakuregerera paya. Okay, unblock me. Ndakaramba ndikati I'm not yet sure, I want to be sure. How about iwe umboya kunoku ndombokuona ndisati ndauya ikoko. Later on in the evening, that was when we started talking. I was falling back in love with him. That was when pandakabva ndachizoona message kabva yachizonzi no, haasi Clifford wauri kutaura naye, handiname hidden. Saka ndainge ndava kutaura neve friend akazova murume wangu akabva anditi thanks God wakabloka friend yangu, but I'm in love with you. How can he waste such a good woman? Paya ndatofara. Akabva achizondiudza kuti the guy that I was dating was a womanizer. Akanditumidzira ma screenshot yawo ainge atoita pafoni pake. Clifford achitaura neni upenzi hwake, ainge achitotaura futi nevamwe vakadzi mufunge zvenyu pafoni yefriend yake. Ndakabva ndati iri bo, we can date. Then we started dating paya. Saka nekuda kwekuti ndainge ndatogara ndiine passport pane heartbreak, ende kana wapiwa heartbreak nemunhu waunenge uchida, unenge wava kutofanira kutoti unge uchitowana umwe munhu anokwanisa kuzokupodza maronda aya. So then that was when I decided kuuya kunoku ku South Africa. Ndakauya kunoku ndikagamuchirwa nemurume
in peace we were living until recently. Mukoma handichanzwisisi kuti dambudziko rimbori pai. Is it because handisati ndakwanisa kubatirawo pamuviri here? Ava kutsvaka nzira dzekuti ange achindidzinga here pamba pake? Ndochitsvaka basa here? Ndo mubvunzo wangu wandinoda kuti munge muchizondisvitsira kumhuri yeZimbabwe. Murume wangu anoti kana akarara mukomanashi anotanga kuzunza mbedha achitambisa chiuno chake. Anenge akatobata mhepo achiita sekunge akabata chiuno chemunhukadzi vachiita style iyayo yekuti woman will be on top. Achidaro mukomanashi anenge achitogomerera kurakidza kuti munhu ari kutonakidzwa nebonde, ende anenge achitozevezera ende achitaura zita remudzimai wake achiti, Martha, unonaka kani, uri nhapitapi, kunaka kuita kunge Black Forest. Ndainge ndisingazivi kuti Black Forest chimbori chii. Akazoti nerimwe zuva atenga keki reBlack Forest. Ndopandakabatikana ndikati, saka the ex anonaka kuita kunge keke iri. Kana ndikamubvunza, because dzimwe nguva nditozotoita wekutorova kuti naiwe kouri kuitei, ndopaanozoita sekunge avhumuka obva aridza mhere. Zvino handichazivi kuti chii chiri kuitika. Ndosimuka here ndomusiya munhu uyu. Uye zvekare ndikudawo kuti vedare renyu vange vachindibatsira. Muno muJoburg mandingatanga kufamba ndichinzi ndiri kutsvakawo basa, ndingatsvaka basa kutangira kopi? Handinawo basa rimwe randinoziva kuda rehomemade ndo randinokwanisa kutoita. Kune vanenge vachida kundibatsira, please help me, especially kana vari vanhukadzi vanenge vaine maideas, vanokwanisa kukupai mafone numbers avo ndobva ndachizotaura navo. Uye vanoda kundibatsira ndibatsirei zvekare mucomment section. Ndiri kutsvakawo help. Ndodzokera kuZimbabwe here ndonoenderera mberi nebasa randainge ndichiita, kana kuti ndoramba hangu ndigere naye murume uyu, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Pakaipa, but kuti mukoma vedu vangaita hunhubu hwakadaro hwekuti vangaita drama rekuti vanganyepedzera sekunge vari kurota vachiita bonde neex yavo, vachitodanidzira zita reex. Do you think that a man can do drama rakadaro? Kana kuri kunzi wakambogara nemurume uyo waunoti murume uyo akakudzinga in style zvekuti wega wakaona kuti panapa handichadiwi, please come to my inbox kana kuti mucomment section. Kana muchikwanisa munokwanisa kungotiudzawo kuti pandakambogara neumwe murume akandiita chakati nechakati, zvekuti zvakandiratidza kuti panapa handichadiwi. Is it even possible kuti a man can do such a thing, kungodzinga mukadzi uyo waanenge agere naye? Ngati vabatsirei vanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa, hanzi the ex iye anozipa kuita kunge Black Forest. Chakafukidza dzimba matenga zvechokwadi. Ndikedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigwa chitupa changu. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 35 years ekuberekwa. Our marriage had been dry for a very long time. Bonde tainge tava kungoita pano nepapo. My husband, Ndichati, is an engineer. I'll say I am a lawyer. We are both professionals. So then we went for counseling. Since we were getting counseling from a secular person, it was not working because we are Christians. Then we got a marriage counselor at church. Then this marriage counselor started touching my thighs. Nerimwe zuva apo pandainge ndiri kuma offices kwake, ndakanzwa kumuda, tikarara tose pa desk. The sex that we had, it was just amazing. Kubva ipapo kusvika pari zvino, we can't stop sleeping with each other. Patova ne 3 months kubva pazvakaitika. Handizivi kuti ndodii, how can we stop? I wanted to tell my husband kuti timboregedza kuenda kuchurch because ndava nema-feelings navo baba ava with the way that he do me. Apa murume wangu, since he is an engineer, ane ma big projects ari kumhanyisana nawo, haana
kana space yekundiita zvandakaitwa nababa ivavo. Please ndiri kudawo help kubva kune vedare renyu. yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi zvakatangira pacounseling iko zvino 3 months down the line ndava kutovada baba ava, saka vari kuti tombomira kuenda kuchechi here nemurume wangu, uye kana mukati ndimbomira kuenda kuchechi nemurume wangu ndinofanira kuti ndige ndichimuudza kuti kudii, because achatoda zvikonzero kuti why is it ndasarudza kuti tinge tichimbomira kuenda kuchechi. Ngativabatsirei mucomment section. Regedzei tibva taenda panyaya yedu inotevera. Yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi makadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yengoma kaviga chitupa changu. Ininiwo ndakaita musikanzwa, basa rangu ndinoita zvekudriva matrack. Pamakataura nyaya yekurutenga ndakabva ndachizofunga zvinhu zvandakasangana nazvo ende zvatova neeffect mulife mangu, nekuti ndinoti kana ndiri kumba small house sikarudzi inotoshanda kutoona kutoti yapanapa ndiri kutosakura zvekutodaro, but kana ndadzokera kumhuri yangu mudzimai wangu wandakachata naye hapana kana chinomboshanda kuita sekunge munhu ndinorwara neshuka. Saka ndava kungovhara mahwani ndichimuudza mudzimai kuti ndinenge ndakaneta. Ndikuda kuti muri yeZimbabwe munge muchindibatsira kuti ndingava ndiri munhu akasungwa here kana kuti kwete. Nyaya yangu mukoma yakatangira apo pandakatanga kudriva matrack muZimbabwe. License ndakaritora ndichishanda pane rimwe prazi, ndokubva ndatanga kudrivawo track paprazi ipapo. ndaidriva UD tichipota tichienda tichinotora vanhu kumalocation. Vanhu ava vainge vachishanda paprazi ipapo. Ndobva ndakadzidzirawo experience yekudriva matrack. Ndobva ndachizosiya basa ndikatanga kushanda ndichidriva gonyeti chairo, asi ainge ari malocal. Then ndakabva ndachizoti ndasungwa nekuti ndainge ndisina work permit. Ndobva ndakazotipotewa, saka ndakazosangana neumwe mudhara akandiudza kuti mukoma wake ainge aine matrack. Ndokubva ndachizoendesawo CV ndikabva ndachizoriwana basa. Saka ndainge ndorova maJoburg, Harare roots kana kuenda kuMozambique. Saka ndopa ndakabva ndachizowirirana neumwe mukadzi ainge achita zvekutengesa muviri wake. Kuzosvika tichizotanga kutofambidzana, akandiudza kuti ainge achitengesa muviri wake nekuda kwekuti ainge asina zvokuita, asi kana kuri kunzi ainge achazowana murume anomuda then aizosiyana nazvo. Nekuda kwerunako rwake ndakabva ndachizomubvisa. Ainge ava kugara muBeitbridge panguva yacho iyoyo, ndokubva ndachizomutsvakira kwekugara. Pari zvinozvi anogara muHarare, saka ndinotomurentera kwaanogara atova nemwana. Nhau yakazoitika mukoma ndeyekuti nerimwe zuva takati tiri pakati pekusika bonde, ndakabva ndachizongofila kuti there was something that was underneath the bed. Ndakangosimuka mukoma ndikadongorera pasi pembedha. Ndopa ndakabva ndachizoona kuti painge paine jagi reglazi. Mujagi umu mainge makazara ropa rainge ririmo nemvura nevhudzi rainge ririmo zvekare. Ndakamubvunza akabva ati kwandiri ainge akaenda kunobetserwa nekuti ainge ava kuda kuti tinge tichiita umwe mwana, saka wainge uri mushonga wekuuchikwa. Akanditi ropa rainge riripo rainge riri ropa rekumazuva ake. Bvudzi rainge riri bvudzi raainge akashevha kunzvimbo kwake kwakavanzika akazviisa. Ndakabva ndamuti zvirase izvezvi, right now we are not ready for another child. Mwana wedu achiri mudiki, saka handina kuita basa nazvo panguva yacho iyoyo. Dambudziko rakazotanga ndingangoti a few months after ndabva mukusangana nezvinhu izvi. Ndakati nerimwe zuva ndainge ndiri kumba nditori paoff, ndakaedza mukomanashi usiku hwose kuti ndinge ndichisika bonde nemudzimai zvichiramba. Yakaramba totally. Ndikashaya kuziva kuti zvino ndoita sei kana mudzimai akagumbuka. Saka nekuda kwekuti
ndinongogarawo ndiri parodhi and tinongorarama nekungodyawo matekaway. Ndakangoti zvimwe kuda matekaway awa atinongodya ndiwo ari kukonzeresa kuti ndisakwanisa kupefoma. Ndichamboedza kuenda kugym, ndinoenda kugym mukoma, asi kana ndiri kumba hakuna. Ndaurayisa mudzimai wangu mukuru nenzara. Mudzimai wangu haazvizivi kuti kuna mai nini, saka nyaya yandiunza pano mukoma ndodawo kungobvunza kubva kune avo vakasunga varume vavo kuti izvi zvakaitika kwandiri nezviri kuitika ndinganzi ndiri munhu akasungwa here? Sei kana ndiri kwake ndinotopefoma chaizvo? Ndiri kudawo help, ende kana kuri kunzi ndakasungwa ndingabatsirikana sei? Mudzimai wangu wenumber 2 ndinomuda. Dambudziko riri paari mukoma nderekuti ndinoti kana ndikatanga kutaura naye anotanga kuchema ende anenge ava kuti zvauri kutaura kuti ndakakuita saka ndava kutozviuraya kuti ndikuratidze kuti ndinokuda. Ndingagokusungira chii? Nekuti kuchengetewa ndiri kuchengetewa ende pandinenge ndichikuda you respect me. Unouya kunoku kana usingakwanisi unondiudza kuti uri kuda kumbonopa amai guru nguva nemukana. Ndakatojola kwenguva yakareba ndikasvika pakuneta, ndakadzikama, ndinongomirira iwewe chete ende hausi kundiuraya nenzara. Kana adaro anochema zvekuti ndinosvika pakumunzwira tsitsi apa inherera futi, saka anenge achiti zvawava kuita izvi wava kundishungurudza, zviri nani kuti ndinge ndichizviuraya inini nemwana wese. Kana ndiri kure naye I avoid kudiscussa matopics iwawawa ekuti kana ndiinewe ndinonyatsokuona kuti aiwa mbambaira inenge ichinyatsokushanda zvakanaka, but kana ndava kuna amai guru vako haishandi. Why? Nekuti she is suicidal. Ndibetserei muri yeZimbabwe. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Munozvionawo sei muri yeZimbabwe? Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi mudzimai wavo she is very suicidal. Uyo wenumber 2 tingati mudzimai here kana kuti igirlfriend ameno. Ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi ndingazviziva sei kuti ndakasungwa? Haasiriwo here mamwe masigns acho anoratidza kuti mukoma munenge makasungwa? Because why uko ichishanda kumwe kwacho isingazoshandi? Inzwaiwo nyaya iri pano. Hanzi mukoma nashi, my brother died 10 years ago. After my brother passed away, sometimes ndinotonzwa smell yeperfume yake mumba kana murume wangu dzimwe nguva anoto ndibvunza kuti iwe kasi wava kushandisa English blazer here? Because ndo yaaifarira kuspraya, yet mumba hatitomboshandisi English blazer perfume iya yechirume. Izvi zvinoitika dzimwe nguva kana kuri kunzi ndikarota hope dzinotyisa. Mangwana makuseni sei nemukoma nashi patinenge tava kugadzirira kuti tinge tichienda kubasa, unongonzwa kuti mumba muri kunhuhwirira perfume iyo yaainge achifarira. Saka handizivi kuti sei zvinhu zvakadai zviri kuitika, kuti brother yangu uyo akashayika 10 years ago kuti tingati haana kuzorora here? Please help me. Tofamba here kana kuti tongosiyana nazvo? Kunamata ndinonamata, ndakatombonamata ndichibvunza kuna Mwari kuti sei zvinhu zvakadai zviri kuitika. Handinawo mhinduro yandakawana kubva kuna Mwari, ende zvekufamba izvi ndinotya nekuda kwemaconfessions mamwe avo andinonzwa panapa evanhu vakafamba, but mukufamba kwavo vakazogumisidzira varomba. What can you advise me? Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi brother yavo aishandisa perfume yaainge achishandisa, saka iko zvinozve hanzi vane dzimwe nguva dzekuti vanotonzwa kakunhuhwirira mumba. Hanzi English blazer, hanzi ndo
vaifarira hanzvadzi yavo, saka hanzi vanopota vachinzwa kakunhuhwirira mumba. Tell us what you think in the comment section. Hanzi tofamba here, but vari kutya kuti kana vakafamba vanokwanisa kuzorumbeswa. So what is she supposed to do? Let us try to assist him in the comment section. Yo zvakangoma azvo veduwe, you can just imagine. Rekedzeiti bataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi mukomana chimakadi zvenyu, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndine confession yangu iyo yandiinayo, ndine zvakare zvinondinetsa mumwoyo mangu. Ndiri mudzimai, ndine makore 28 years ekuberekwa. Ndinoti kana ndikadanana nemurume wandinenge ndichidanana naye, murume uyu anongotanga kungondivenga zvekuti ndinoshaya kuziva kuti ndinenge ndambomutadzira chii. Izvezvi ndanga ndiine umwe murume uyo wandakasangana naye mainge muri muna July. Saka murume uyu akazongondituka pafoni nerimwe zuva after ndamuudza kuti ndainge ndichida kuti timbomira kusangana pabonde, then kana achindida obva anobvisa at least tsvakirai kuno. Akandishauda, but iye ainge akatondiudza kuti anoda kundiroora. Saka ndizivi kuti chii chinokonzeresa zvinhu zvakadai. Kubva ndichiri kuchikoro ndaingonyengwa nevarume vevanhu, madhara emuvillage, vakomana vezera rangu. Hakuna kana ainge achimbondida, kunyangwe ndainge ndichitonzi ndini ndainge ndakatonaka kudarika vasikana vakawanda pachikoro pandakadzidza. Uye zvekare ndaipota ndichirota dzimwe hope ndiri kumakuva ndichifukunura makuva. Ndaiti kana ndikaudza amai vangu vaindirova, obva vati pana patinonamata haufaniri kuti unge uchirota hope dzakadaro. Ndobva ndati koinga wani ndiri kunamata, but ndiri kuramba ndichidzirota hope idzi. Tadii tamboenda ndikanonamatirwa navamufundisi, but vainditi usaudza kana munhu because vanhu vachazoti uri muroyi. Saka ndo dzimwe hope dzandairota, asi ndakazoti ndatizira mukomanashe handina kuzorota zvekare hope dzakadaro. But vamwene vangu vakatanga kundivenga zvekuti musi wandakazobvapo ndichisiya marriage, ndainge ndatogadza mugomo pamoto ndichida kudziisa mvura kuti vanhu vange vachigeza. Vakangonditarisa mukoma. Lucky enough mvura iyoyo yainge ichangotanga kudziya. Vakatora mugomo iwoyo vakandidira nemvura, vakati ndakakuvenga, ibva pamba pangu. Ndikangotora nhumbi dzangu ndikabva. Murume akazodzoka akandinyengerera, ndikaramba zvekare. Amai vangu vakaramba, vakati mwana wangu hakuna kwaachaenda. Saka handina kukwanisa kuzopinda zvekare mumarriage. Dambudziko huru randiunza pano, each time when I visit back home ndinorwara mukomanashi zvekuti kutoenda kumba ndinototanga kutozvibvunza kuti saka this time kana ndikaenda kumba ndichapona here, ndichapora here kana kuti kwete. Pese pandiri kuenda kuZimbabwe ndinorwara zvekuti ndinotoenda kunoadmitiwa kuchipatara kana kutoitwa operation. Kamari kandinenge ndiinako mukoma ako kandinenge ndakafanisa kutumidzira ndichiti kamari aka ndokandichashandisawo kuZimbabwe kana ndava kumusha. Mari iyoyo ndiyo yandinozoshandisa kuti ndinge ndichikwanisa kurapiwa. Asi kana ndiri kuno kuSouth Africa I am fine, handimborwari kana flu chaiyo. Ndinokwanisa kuita gore rose. Pane pandakamboita 3 years ndiri muno muSouth Africa ndisina kudzokera kumba. Handina kana kumbogara ndakarwara kana kutemwa nemusoro kana flu kungonzi ndabatwawo neflu. Asi ndakazoti Christmas ndaenda kumusha. Musi ndakasvika uri usiku, mangwana acho makuseni ndainge ndava kusatogona kutaura ndichirwara mukomanashe. Ndakazotomukira kuchipatara ndisingazivi kuti ndiripi. Saka kune vanokwanisa kundibatsira, please ngavandibatsirewo. Ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section kuti pane zvakaitwa pandiri here zvekuti amai vangu havadi kuti ndinge ndichizozviziva. Please assist me. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
vanzvadzi vedu ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, zvimwe kuda mune mhiko idzo dzamakaitirwa pamwe amai venyu ivo vane zvavanoziva. Sei vainge vachiti pose apo kana kuri kunzi mukarota muri kumakuva vaibva vachizoti kwamuri usaudza kana munhu, ende vairamba kuti munge muchizoenda kunonamatirwa. It is very suspicious. Maybe amai venyu vane zvavanoziva, madi mambovabvunza pakaipa. Zvinoita here kuti unge uchibvunza amai vako zvinhu zvakadai sokuti mama pane zvamunoziva here panyaya dzekuroya uroyi? Hakusi kunzi unenge watopuma here amai vako. Zvimwe kuda kana mukaenda through vana sekuru madzisekuru hanzvadzi amai venyu. Let us try to speak with our sister mu comment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi mukomana chimakadi zvenyu, ndine imwe mbinga yandiri kudanana nayo. Ndiri musikana uye zvekare ndichiri kudzidza pauniversity, ndinogara muGweru. Saka murume uyu anoita zvechikorokoza, ari kuti iye anoda kundiroora kundiita mudzimai wake wepiri, ari kuti mudzimai wake haambofi akaramba. Nerimwe zuva mukomanashe mudzimai wacho ainge asipo ende ainge akaenda kumusha. Ndainge ndichitozviziva kuti hako ndakabva ndachizoenda kumba kwembinga iyi because anogarawo muno muMugweru. Handina kunge ndakamuudza. Pandakasvikapo pamba ndakabva ndachizoita zvekujamba. Imbwa dzepo hadzina kana kutombohukura because dzava kundiziva. Ndakabva ndachizovhura door, ndikaona kuti door rainge rakatovhurika, ndikapinda. Ndakabva ndachizonzwa kuti ainge achigeza. Ndakabva ndachizoenda kubedroom, haana kundinzwa. Pandakanopinda mubedroom make mukomanashi ndaifungidzira kuti munhu ainge ari mubathroom, but handina kumuona. But ndaitonzwa kutoti mune munhu ari kugeza achiimba. Chakandishamisa mukomanachi ndechekuti ndakati ndichibuda mubathroom ndopandakamuona ainge akamira pambedha akavhunduka because ainge akatofuratira kubathroom achigeza. Aita sekunge ari kugeza akatotarisa mudenga kulight achita sekunge light rainge riri shawa. Apa ainge akanyorova mukomanashe. Saka paakandiona akangovhunduka ndokubva atojamba, akabva atotora towel akatanga kupukuta, akati iwe kowapinda muno munguvai. Saka zvinhu zviri kundishungurudza. Pandakada kuti tinge tichitaura nezvazvo akangoti iwe siyana nazvo mani, hauzivi kuti musha umwe neumwe une zvawo. Kana wazova nemwana wangu ndichazokuudza about dzinza rekwedu. Ainge akanyorova, he was wet. Ndakati ndichinotarisa pilo iyo yainge akatsika yainge iri dry yakaoma, but iye ainge achitochururuka mvura mubath. Shower mukomanashi yainge istombori on, but ndaitonzwa kutoti kuratidza kuti pane munhu ari kugeza achitoimba, but I only saw him after ndabuda mubath. Ndo zvandakasangana nazvo izvi. I love this guy. Kubva zvandakatanga kudanana naye pamba pedu patova nema-developments. Each and every month ndinopiwa monthly allowance $1,300 apa I am only 19. Akati nekufamba kwenguva, the more that you grow up ndichange ndichizowedzera allowance yako. Akati kana ukazoita mwana ndinowedzera allowance yako $500, then kana wazova mukadzi wangu ndinozokuenzanisa namai guru vako. Haana kundiudza kuti anovapa mari, but ane mari yakawanda. Should I continue with this guy kana kuti awa ndio amunoti ma-red flags acho? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichimubatsira mwanasikana uyu mucomment section. Wadi wamboita zvechikoro nhai mwanasikana, wambopedzisa zvidzidzo zvako, then after that wozotanga kumhanyisana nadzo mbinga idzi. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa. Hanzi mukomana chimakadi zvenyu, ininiwo ndine brother yangu, so my brother is in the United Kingdom. Takabva kumutsvakira umwe musikana. Musikana uyu akamuka akanwa mushonga wemakonzo ari mumukuku maainge achigara. Musikana uyu hatina kunge takamuziva
takamuudza nekumuzivisa kuti brother yangu iye ane mukadzi wake wekutanga akazviuraya, then ne4 magirlfriends avo vakakomita suicide kuUK. Hatina kumubudira pachena. Musikana uyu hatizivi kuti sei akazofunga kuzviuraya. As a family we are really confused kuti chii chiri kumboitika. Is my brother cursed kana kuti akatoromba? Yo, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu mucomment section. Munozvionawo sei? Hanzi is he cursed kana kuti akaromba? Strange things they do happen in this world. Pakaipa.